Hi, Auntie. Okay. Ini nangu dongoti moms ngavasandi nyaudzi. I don't know how you get my number, but kana varipo vakutumai moms ngavasandi nyaudzi. Ye what ye virginity what ini ngavasiyane neni. Handina nhombo ndokugara pamba pavo kana vari kuremerwa nekundipa chikafu ngavangotaura anti cause amen chii chakaipa handina mimba kumwa mapirizi ekuti ndisaite nhombo kurara ndodawo kurara nemukomana wangu tsitsi so I don't know her problem. Taurai navo vasade kundikurira musoro vaudze zvavo and ivo ngavandisiye ivo hwavo umhandara vachinawo handi vakatoutamisawo saka inini ndakushandisa hwangu vari kunetswa nei. You know what, law is protecting us, saka kana vari kuda kundorova ngavazviedze. Ndovasungisa and handidi kunyeperai, ndovasungisa tete. Saka inini hangu handidi zvangu zvekutaura navo mashoko akawanda, ngavandisiye. Ndatove negore rese ndakatanga kunwa last year tete, saka problem ndeyei ende vanga vachitsvage mubhegi rangu vanga vachidei. Zvimwe zvacho zvinobhohwa mani. Ana moms ava ka vane kamwe kadzungu so kanotobhohwa kadhati kavainako